it is God himself who is causing the rot to be exposed. May whatever is done in the darkness be brought into light, and whatever is whispered in the ear be shouted from the rooftops. Sana bina mashoko atakuona kuti panguva ino imwe evidence aiwa yezvigananda panguva ino inyasoratidza kuti these guys they are looting iramba ichisafesa ichiexposwa ichibuda. Tobva subscribe like watonga bell kuti imira panapa aiwa pane this yendo aiwa yemasupporters advocate NACHAMISA and the people who are saying we are tired of SANPF amudanyora chiti boom, the Geza effect skeleton tumbling. More evidence starts to erupt on how Ugandans have been siphoning money from government. Zivayo court pens down stealing over half a billion United States dollars from corrupt government tenders, midwifed by Mnangagwa's office. Martin Rushwaya, Chief Secretary to Mnangagwa, Mutundu Finance Minister, Aaron Nepera, Permanent Secretary, Defense Ministry. Nokusa ma pictures aiwa na wikno chivayo ayamuona kuti aiwa akalebla kunzi confidential aratidza kuti aiwa pane madealings emari huru chaidzo dzakanyanya dziri kunyokwa panapa. And on another document ramuri kuona robudarika nyika tichinzi on 9 December 2024 the Financial Intelligence Unit FIU received application from EcoBank for authority to make monthly cash withdrawal of $20 million by 3 companies, namely Eden Breeze Private Limited, MC Communications Private Limited, and MC Technologies Private Limited, that are all owned by Wikno Chivayo. Panapa vanolista aiwa zvinhu zvakawanda zvamuri kuona mupictures omo vachiva vachiti aiwa zvese zvinoitwa nethese zviganandazvi panguva inonga zvibuda pachena. As a step forward vanhu vari kuona kuti vana otaide zvigananda they must go. Mashoko atiri kuona kuti aiwa panapa sezvirikutaurwa even pathis yendo yesocial media muri kuona iyi vachilebula vana Wikno Chivayo pamwe chete nemacompanies avo corrupt. Panapa tiri kuona kuti chokwadi chakubuda is people were questioning aiwa vachiti these guys where do they get their money, but panguva ino tiona evidence yakadai ichibuda vanhu vakuita as if aiwa vakunyatsa kuziva the direction and the truth. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pene comment section medu kuti mafungiro enyu. Kana subscribe or like, chat on the bell icon.